Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Baba ndoya kwa muri, hakuna umweze kutimandisi yandega ondino yendepi dodaira iyezino Jesu andifira ro parakera parara kujenesa ini mwana wenyundo mdawira ndinzwe simbarenyu zidiso zangu zazatwa mune inonguwa dodaira iyezino Jesu andifira ro parakera parara kuchenesa ini mubambiwe rudawiro notarisa imwindo gashira chipo chenyu ndiponeswe nacho ndodaira iyezino Jesu andifira ro parakera parara kuchenesa ini ndodaira iyezino Jesu andifira ro parakera parara kuchenesa ini ro parakera parara kuchenesa ini ro parakera parara kuchenesa ini ro parakera parara kuchenesa ini. Makadiva na wamwari, mufaro wangu kusangana zvenemwi zuva ranhasi apo tiri kuendera mberi kudzidza shoko raMwari kubva mukati mebhuku ravaEfeso. Dingindira redu, theme yedu ichiti the whole armor of God, nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari.
Nhasi toda kutarisa vaEfeso chapter 6 verse 15 inoti iyo makasunga patsoka dzenyu kugadzirwa kweivhangeri yorugare, having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Mwari vatiropafadze patichadzidza subtopic inoti tsoka dzako dzakashongei, dzinofambirei. Tsoka dzako dzakashongei, dzinofambirei. Paul achinyora pamusoro pekurwa hondo isiri yenyama, anopa mufananidzo wekurwa kwevanhu, but achitaura pamusoro pehondo isiri yenyama neropa. Saka ngazvirege kutivhiringidza tigofunga kuti zvimwe Paul ari kureva kurwa kuri physical, kwekutorwa nezvibhakera nepfuti namapfumo netsvimbo namatanda, uku kurwa kwepamweya, but ari kufananidzira nekurwa kungaita musoja mukati mehondo dzepanyika. Saka ari kutiudza pamusoro peimwe regalia inopfekwa pamusoro pezvatakadzidza, iri kunzi patsoka dzenyu munofanira kunge makashonga. Hazvibviri kuti musoja aende kuhondo asina chaakashonga patsoka. Tsoka dzake dzinofanira kunge dzakashonga. Saka ari kutiye munyori pano, haungoendi nje kuhondo iyi. Kana iri hondo yemweya, inorwiwa nezvombo zvemweya. Pazvimwe zvombo zvemweya panodiwa kuti tsoka dzinge dzakashonga chombo, kana kuti regalia inobetsera kuti naidzo dzisapinda panjodzi. Nokuti kukuvara kwemutezo umwe chete pamuviri, musoja haagoni kuenderera mberi achirwa. Saka tsoka, mubvunzo uri kuti pakufamba dziri mukati mehondo, we are soldiers in the army. We go to fight as though we have to die, lifting the gospel banner. We gonna hold it up until we die. Tsoka dzedu samasoja dzinofanira kunge dzakashonga. Ari kupa mufananidzo Paul where the Roman soldier ari mukati mehondo, patsoka dzake aishonga anonzi masandals. Masandals aya kana kuti shangu idzi dzanga dzakangoda kufanana pakudzitarisa neshangu dzingashongewe nhasi navanhu patsoka pavanofamba, but dzadzine mutsauko. Masandals aya anga aine mutsauko. Aiva netambo dzaisungwa kubva kuzvigunwe dzichikwidza nepakati. Bhutsu iyi yainge yakareba kusvika yatingati pakalfu, kuno kutsapfu ndokwayaisvika. Bhutsu iyi mutsauko wayo mukuru wanga uri pakasungirwo ketambo nematerial inoigadzira, but mutsauko mukuru wanga uri pasi pebhutsu iyi kana kuti pesandal iri. Pasi pesandal iri paiva nanganzi maspike, zvinenge minzwa zvinoshandiswa pakutsika. Basa rezvinhu izvi raibetsera kuti masoja paanoenda kuhondo, hazvizikanwi mamiriro ekunze. Umwe musi kunonaya, kana kwanaya kunenge kuna madhaka. Madhaka anogona kutsvedza. Saka maspike aibetsera kuti musoja asatsvedza. Remember takadzidza, tichiri kudzidza kuti kuwina hondo iyi, wrestling iyi, kurwa uku, kutsiva iyi, mutsimba uyu, kuti musoja awine, murwi awine, aifanira kugona kumira. Nyaya iri pakumira munhu waMwari. So musoja kuti agone kumira aifanira kunge aine bhutsu dzisingatsvedze. Saka paiswa maspike pasi pebhutsu. Bhutsu idzi, maspike aya, aibetsera panguva yekutsvedza mumadhaka. Aibetsera paterrain yekukwira makomo. Aibetsera paterrain yekudzika miteru. Aibetsera paterrain yekujamba nzizi nezvikova. Paanotsika mungaa muhuswa mune dova, haatsvedzi nokuti ane zvekutsikisa zvinobata.
to be able to stand. Ndosaka vhesi yakati iyo kuti mugone kumira. Hondo haingawiniki kana takawira pasi. Takadzidza kana ndawa ndinofanira kumuka. Kuti ndisawa ndinofanira kuva nestansi yakanaka yekumira. Having shod at your feet. Tsoka dzenyu dzakashonga the gospel of peace. Saka musoja wechiKristu apo anoenda kunorwa hondo yemweya anofanira kunge akashongawo sezvaingoita musoja wechiRoma kushonga tsoka dzake nekushongedzwa kwemasandals ane maspikes. Naiyewo muKristu, nokuti kuda kwaSatani ndekwekuedza muKristu kuti awe kana achinge awa omutsikirira kuti asamuka. Saka tiri kunzi pano vadikani tinofanira kumira takashonga patsoka dzedu. Satani anofara kana muKristu asingazivi zvaanofanira kunge ari. muKristu munhu anonamata, munhu anoziva Mwari, anofanira kunge aine zvaanogona kumira pazviri asingazununguki. muKristu kuti arambe ari muKristu, arambe ari mutendi, arambe ari munhu waMwari, anofanira kuziva kusheya vhangeri. Vhangeri ndechimwe chezvinhu chinofambirwa pakunochisheya. Nhasi tinogona kurisheya kuburikidza nemadande mutande, kuburikidza nekutumirana mamessages, kuburikidza nekutumirana mavideo. Panototsvaga chekufambisa kuti shoko ribve pane imwe nzvimbo kune umwe munhu richienda kune imwe nzvimbo kune umwe munhu. Tsoka ndo dzaishanda zvakanyanya panguva yana Paul. Iye zvino taane nzira dzakawanda, asi zvakadaro tsoka idzi, whatever we share must be the gospel of peace. Sharing, yes, we are going to share. Tinofanira kuziva kuti the devil delights, anofara kana mutendi muKristu asingazive chekusheya. Satan can employ you. Ugogona kutomanya, but usingazive zvaunomanya nazvo. Ugogona kuenda, but hatizive akutuma neshoko rawatumwa naro. Vakaropafadzwa, vakateerera shoko raMwari. Mateo 28 verse 18 ichidzika. All power, all authority, simba rose ndakaripiwa kudenga napanyika. Go! Pakuyenda pane nyaya. Chii chatoenda nacho? Vamwe vakanzwa kuti go, but havana kunzwisisa kuti akati go ndiani. Haasi Jesu chete anokomishina vanhu. Sataniwo can commission people. Ndaiverenga kuzvarwa kwaJesu achizvarwa muBethlehem reEfrata, mudanga mumenje. Kune vakanga vari mudhuze vaiverenga shoko, vaFarisi navanyori. But chakavanzika chekuzvarwa kwaMesiya havana kuchiwisisa. Chakazikamwa namapoka avanhu anoti vachenjeri vokumabvazuva. Nengari yekuti vaiverenga vachicherechedza kafambiro kenyeredzi mudenga for signs and seasons. Vakawisa kuti iyo nyeredzi iyo ine chainoreva. A king has been born. Tsoka dzavo kubva vasumuka. Chavaifambira kuti vanonamata the king of the Jews who has been born. But vaiva pedo nepakazvarirwa mambo havana kuzviziva. Vachenjeri vekumabvazuva vakafamba mitunhu from the east going to Bethlehem. Ndokusvika nepamba pamuzinda pemukuru ainzi Herod. Kubva vabvunza mubvunzo, uripi mambo wazvarwa wevaJudha? Herod was shocked kunzwa kuti kwazvarwa mambo iye aripo. Ende haana kuzvigamuchira kuti mambo azvarwa.
ndokubvunza the wise men from the east, maziva sei kuti kwazvarwa mambo? Vakati taona nyeredzi yake. Herodi ndokubvunza vaverengi veshoko, ndobva vakonfema kuti anofanira kunge azvarwa somewhere in Bethlehem. Herod asvikigwa naveni vabva kumabvazuva, vane mishini yavo, vari kuziva zvavari kufambira. Bible rinoti he sent them, wakavatuma. Kwavabva hasi havabvisa, rwendo hasi yaparura, kwavari kuenda hasi akuziva. Ari kutuma vanhu vagara vari parwendo rwavo. Teerera mudikani, muhondo yemweya, if you are not careful, unogona kutopinda muchechi inonzi Jesu Jesu, but Satan agokutuma, just like Herod sent the wise men to go kunoona pakazvarirwa mambo. Satan can also send. Varume vakaenda, zvikanzi kana maenda manomuona mudzoke muchindiudza ndigoendewo kunomunamata. But waisada kunamata, Herod waitsvaka kuuraya Jesu. Kubva mutumwa waJehovha auya kuna Joseph mukurota, akati tora mwana utizira Egypt, nokuti Herod unotsvaga kumuuraya. Teerera munhu waMwari, vachenjeri vakanzi musadzokera nenzira yamabva nayo, nokuti wakakutumai panzira haasiye ane mishini yamuri kufambira. Teerera munhu waMwari, vamwe pavari kunzi go, vamwe vachiti I will go, iwe tsoka dzako dzakashongei. Pawakagamuchira ivhangeri uchinzi chienda, patsoka dzako pakashongei. Uri kufambirei? Kune zvakawanda zviri kufambirwa nhasi. Tsoka dzinogona kutomukira kufambira zvisizvo, kumukira kufambira kuroba, kumukira kufambira upombwe, kumukira kufambira kunyepa. Takataura pamusoro pezvokwadi, kune tsoka dzinogona kufambira kunyepa upenyu hwese. Tozikamwa kupiwa mazita emadunhurirwa, tsoka dzichifambira zvisina kururama. Munyori oti pano, patsoka dzenyu sungai ivhangeri yorugare. Isaiah 52 vesi ya 7 inoti dzakanaka sei tsoka pamakomo eJerusarema dzinofamba nemashoko erugare. Vangani vakafambira kupesanisa, vakati vafamba vakasvika vakasiya hama dzapesana. Vamwe vakafamba vakasiya vanhu varambana, vamwe vakashanya vakasvika neshoko rinosuwisa, vakasiya mwoyo yevanhu yakaputsika. Vamwe vakafamba vakasiya vanhu vakuhunika. Tsoka dzako dzinofambirei? Kubasa kwaunoenda, tsoka dzako dziri kufambirei? Vamwe vachienda kubasa vari kundosiya vadzingisa vamwe basa, vamwe vachienda kuchechi vari kundosiya vaburitsa vamwe chechi, vamwe vachikwira mumabhazi vari kundosiya vaburutsisa vamwe mumabhazi. Teerera munhu waMwari, tsoka dzako dzinogona kuimployiwa neAsiriya. Dzakanaka sei tsoka dzinounza mashoko erugare. Saka mukati menguva dzino, ivhangeri yeushe ichifanira kuparidzwa kumarudzi ose kuti kuguma kugosvika. Ndoda kukurudzira nekunyevera, iwe neni tine basa, takatumwa naJesu, all authority given to him. Marching orders edu haarege kubva kune umwe but from Jesus and his word alone. Kana uchinotaura, shoko rinoti kutaura kwenyu ngakuve kwakarungwa kuti muzive zvekutaura. Pauri kunointrodusa vhangeri yaJesu, iwewe unoinzwisisa here? Ramba kuva a runner for the devil. Zano kwane marunners ka. Nogona kuraniswa nevanhu upenyu hwako hwese, ukareka kumboranirawo Jesu, ukareka kumboranirawo ivhangeri yerugare, kumboendawo neshoko repeace,
kusiya vanhu vamurugare wabvapo, vanhu vasare vachifara kuti nhume yamatuma Mwari yatisiyira mashoko erugare. Ramba kuita rana wa Satani, but run for Jesus. Don't be a runner for men. Kune vanotumwa navanhu. Wewe unongochidza ndiwe unotozvigona, enda. Ndiwe unotozvigona, enda. Ivo havadi kusvibiswa mazita avo, vanoda kuti iwe uende. Saka vamwe vakazorumiswa. Kare wairumiswa kanembwa, unoenda uriwo uchinzi ndiwe unotaura shoko, wosvika urohwa netsvimbo. Let's be careful as we go. Rangosheya nemwe pfungwa idzi, sandanamata. Kana tiri kuenda neshoko rerugare, tichinosheya kuhama dzedu shoko reruponeso, it keeps us safe from the devil. Vanotaura kuchirungu vanoti an idle mind is the devil's workshop. Uyo ane pfungwa dzisiri kuita zvaMwari, akangozorora nje asina zvekuita, Satani unomupinza basa. Unogona kuita mai vevillage vanomanya nemashoko asiwo, ugoita baba veraini vanomanya neivhangeri yekuputsa misha yevamwe, but vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva rekufambira mashoko erugare. Kuparidza Jesu is preaching peace to the world. Vanhu pavanogamuchira Jesu, they become at peace, they be at peace with Jesus, and they are at peace with God, they are at peace with man, they are at peace with the world. And iwe unobva wanzira Matthew chapter 5, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons and daughters of God. Kana tikaparidza mashoko erugare, ivhangeri yeushe, taunza rugare panyika. Runogona kusaoneka kunge ruripo nhasi, but rega ndikuudze, vanomirira Jehovha vakatenda kuna Jesu vane rugare rwaJesu runopfuura kunzwisisa kwose. That peace which passes all understanding. They are at peace with their relatives. They are at peace with their brothers and sisters. Vane rugare even nevavanonamata navo. Kana tichinoparidza vhangeri, don't be too complicated. Keep it simple. Kuti mutadzi ahwisise nyaya yekuponeswa, Jesu anotangira naye pakanaka. Anobvunza kajaya mupfumi, ndingaita sei ndiwane ushe hwekudenga? Hauna kurava here parugwaro. Keeping it simple. Anotaura kane mukadzi weSamaria, mai ndipei mvura yekunwa. Handingakupi nokuti muri muJudha ndiri muSamaria. Nguva inouya mai, vose vanonamata Mwari vachamunamata mumweya nemuzvokwadi. Muri mukuru kani kuna Jacob, wakaticherera tsime iri. Umwe mukuru kuna Jacob uri pano. He's introducing nyaya yake simple. Paridza evhangeri hazvirevi kuva complicated. Shoko reruchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, but isimba kune vanoponeswa. If we keep simple and the gospel of Jesus is in us and the Holy Spirit is leading us, a sinner will understand the simple terms of the gospel. Keep it simple. Number 2, keep it scriptural. Tsaparidza rimwe vhangeri risiri raJesu. Muchaziva zvokwadi, zvokwadi yekusunungurai. Tinodzokera, it is written, it is written, it is written. Keep it simple, keep it scriptural. Mwari vatiropafadzi. Kana tikaramba kutumwa naSatani, Jesu unotiropafadza neivhangeri yorugare. Mwari vatiropafadza. Apo tinoparidza ivhangeri yeushe, we are keeping ourselves safe from the devil's machinations. Kuna vose vakamugamuchira, go, preach
baptize, make disciples for Jesus. Hatisi kuenda unogadzira vadzidzi vedu, patiri kugadzira vadzidzi vaJesu. Patinoenda neshoko rerugare, ngatirege kumisikidza masita edu. Ndomwe muyedzo wa Satani patinoenda. Kuda kuzvigadzirira mbiri. Mbiri ngaende kuna Jesu nekuti ndiye unoponesa. Mbiri kugwayana nekuti ndiye rakafa pamuchinjikwa. Mbiri kuropa raJesu nekuti ndiye roga rine simba rekuponesa the sin sick soul. Mwari vatiropafadze, Mwari vatikomborere. Mubvunzo, tsoka dzako dziri kufambirei, dziri kuparidzei. Shonga evhangeri yerugare patsoka dzako. Hakuna mata nevanoti Mwari, neuno ndiri pano nditumei. Ndibvisei kukempi yewakaipa yekutumwa nekumhanyira zvenyika ino, pandimhanyire shoko raJesu rekuponesa. Ndimhanyire zvimwe zvaJesu zvekuponesa. Ndishare the good news of salvation. Ndisiye rugare even mukati mehama, mukati mekereke, ndibatanidze nepeace. Narumunamato wako, we are praying together. Baba wari kudenga toda kutendai. Nokuti munotaura pachena kuburikidza naJesu kuti simba kudenga napanyika riri muna Jesu. Ndiye anoti endai, kana maenda shongai patsoka dzenyu kuparidzwa kweevhangeri yerugare. Tutendereiwo sana baba nana mai, vakomana nevasikana, muhama dzedu, mune vatinodyidzana navo, vatinosangana navo, vatinoshamwaridzana navo, vatinoshanda navo, vatinonamata navo. Tiparidze evhangeri yerugare. Tsoka dzedu dzirege kumanyira kunoteura ropa. Tsoka dzedu dzirege kumanyira kunonyepa. Tsoka dzedu dzirege kumanyira zvenyika ino, but tive marunners eshoko renyu evhangeri yerugare. Tenderei kusheya chakavanzika chekuponeswa munyika, vazhinji vauye kuna Jesu. Zita raJesu rigosimudzirwa. Ndo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanero zuwa rawira. Nomuka ndaponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuani wemweya. Nyerezi yakupenya ingawe yangu, pamusi unachisa kwazo. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanero zuwa rawira. Nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa usu wa Jesu, nomupa rukudzo narini. Zichandifatamu mushawe ndarama, kutindika wana nyerezi chiremba. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanero zuwa rawira. Nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, nomupa
Shimchandi fatamu Moshawe ndarama Kutindi kawana Nyerezi Chiremba Nichawane Nyerezi Chiremba Mumane Ruzuwa Rawira Domukanda pone Swatowe kumusha Dichawale Nyerezi Dichawale Nyerezi Chiremba Mumane Ruzuwa Rawira